Anambotora foni yenyu panapa nangosvika. Aona. Tikore fomu no foni ingaenda ku dai kunzi Bamunini vasobuda kare vaenda kare. Imi ndima makagara pasofa papa nefoni yangu. Uya akagara woga, indikagara pandikagara. Foni ndaiseri pasofa papa, pasika foni inga yamera makumbere foni. Sorundita kuti ndipo foni yangu burta foni yangu. Asisi munganongedzera kuti inini kuti ndakubire foni yenyu. Ko zvitsvere ndiko watowambotengesa yako. Saka zvinoroti watubaya yangu chitotengesa yako sezvo. Ndambokubvunza yenyu, ndambokubvunza. Kubva pandakagara nemi pese muchindichengeta sisi ndakambokubira ichi. Zvatotengere papa. Zvatotengere nekuti andina mari sisi. Aiwa ndipe foni yangu burta ku. Ingaende kupi foni already. Saka ingaende kupi foni na ID. Nema kuti foni ingaende kupi. Ndini ndingatora ndikabira iwe andanzi yangu. Namoni manga shwa azvisiyani ndazi. Aiwa azvisiyani kuti kudi agara ipasa apa azvisiyani kuti kudi azvisiyani saka yaenda kupi foni Ndinono ndakatadzira mari chi pese panongosvika ngori munyama munyama wechiko di munyama wechi good Bamunini mabva matopinda matogona nebamunini pamabuda pepe amuna kuona foni ingeti pasofa pa ifoni iyi yasari ani kunzo Bamunini atoti vasara foni iri pasofa ndibutsa foni yangu aiwa ndibutsa foni yangu nebamunini foni yangu yasheka kuya kwani foni yasheka ndichimbota sei kukona kuti hakuna ere ndakambotaura neminini dzimwangu aiwa nhasi mangosvika mangondona nhasi ndozondatora foni yenyini saka ingaende kupi ndi foni ingaende kupi foni Bamunini pasofa nehanza kuti ndambotora foni yenyu ndangosvika ndikazvigarira pasofa apa ndichingouya kuzokumbirawo mari kufoni iyi unanga ndinototenderedza kuti unewo votoisira foni manje ine pini manyakasha apa ndotosiya customer ka yes every time toro madhiri waniteze pamwe chete wani ndombonoka iri pesi pandopinda muno ndombonoka iri pesi pandopinda ashaita zvinhu zvinoita kuna tainisha ubvisa pini pamine line futi muri fono awangu ka detection kaona time kawangu digiri every time ndokupinda wani every day ndokupinda tiro masports ngwani ukumuzisi bicha zvakare andinowawo paunokomera panzi apa ndokuda panzi tototonyedu ndipira panzi iwe kangani konchino ndinonoka chiko chatinoka every time ndokupinda padoiro every nebamunini sifoni yangu ere aiwe nemkwasha isifoni yangu ere kudzoka yano ya sisika foni yenyu mazewana ndizi mamuchinditi chini manga muchinditi chini aiwa ndinzwa unzwa dzikama handina kana chandikumboza ini pandapedzaka ndaona pesa kuna foni iri pasofa Bamunini vanga vatobuda kana kuti handisi kutoziva sori zvako mwana mai vangu makoti sori panapachagari kana mari nyatateyazokumbiraka kana idzi handina mwari kudaika handimona yangu sori kani nei amungazinemedakuya panapa zokuona kuzokukutisindikuchema nhamo dzangu amuri ende Bamunini ndevandirwadzisa munomboziva Bamunini vandirwadzisa ndombochindiregera mwaigara pasi nai muroora ndozvazvinoitwa yatinotaurira nere nyaya ende Bamunini soka ukuona Bamunini wako mama mchinyanya kupomera vanhu ndogara pasi ndezvakauma asikana Bamunini soka zvino ndinozvitaurira nazo chimbeni nogaroko sazvokudinitsana newe aiwa nhasi vanopedzera nhasi ndovapedzera ulezi ndimuripoka 15 kandikavhera madhere bcause kwatwandibandeyo Bamunini musandishure muri kuzvinzwa Bamunini musandishure muri kuzvinzwa kana muda unditesta here alright muda unditesta here sungwai Bamunini izvamanje manje ka chitombosungwai $15 Bamunini muri kuti chikwenu one atoenda kupolisi moya munitaura zvekuti pamusoro pekuti mabafoni yangu ndinoda kutombokuratidzai Bamunini munozvinyanya seki foni yangu yakaenda kupira pamusoro pazvemanda chipomera matogona baba tu mauya matogona nyara chii chiri kuitika ona mai vako sho iwe ndati nyarara zvake ndimbonzwa chii chiri kuitika
Alright. Ende nhasika ndatoti regai ndisafone ndiende kumba ikoko ndisina kufona hangu. Mira ndikuudze zvaitika baba. Anda kuti nyarara. Andoti nyarara. Susan, uda kuti ndichitaura iwe uchitaura. Ayo, uda kuti ndichitaura iwe uchitaura. Wakundipindura. Ndishandikuudze mendikuudze Susan, ndati nyarara. Nyarara. Anditi chimbonyarara. Azvizvi ndikaramba ndakakuteisa ka ndikatokupa kana mbama cheshe. Ndokunotozvikangana zvekundi chineuri. Wosaka inini ndisipo ndikukushandirei people kuti mudye machungurudza wangu mfana. Handiti iwe ndatinyarara. Susan, udondipindura here. Alright, pinda mumba mupeke. Chimbopinda mumba upeke twakumboende kana kwatiitika weva kwanongoenda. Mofuchi, ndatipinda mumba upeke. Iwe. Nyarara kutidzisa. Ndokuvhara mbama iwe. Wanzwa? Yakona udotamba neniwo, wanzwa? Iwe nama yako chimbopeka. Ndati chimbopeka. Inze mudzekemukonzi kwanyaya chouti necho iri papi. Ndatipeka mani. Ndatipeka. Pana kwa kuenda ndokuudza icho kwadi. Baba Tino. Maitino, udonetsa nini? Ndishandikuti imbembo dzikamunzoti Bamunini chii chaitika kuti vandivatenge kuvi. Hakuna munhu angangochema. Hakuna munhu angangochema. Ndatipinda mumba mupeke. Handiti pekai mumboenda somewhere. Chii? Chiitike mbanangu. Chii? Ndatoziva kuti ndikatofona panapa hazvimeke sense saka ndawe iri surprise. Aiwa chinyarara. $15. Ikatorwa kuti. Susan, zvunza kutora $15 kaiwo. Ndatora $15 zipi endatora ndamusi kuda kunidzwa kutaura kwakwa ndamusinonidzwa uri kutaura. Chimboenda. Baba Tino ndimi. Chimboenda. Sha ndati chimboenda. It's better to tobuda muno mushamwari. Handiti chimboenda. Iwe ka. Akona ndondivhiringidza mudzi yangu. Handiti magara mandivhiringidza kudhara. Chimboenda ndikaramba ndinewe panapa. Ngopedza watozondisira kana kuti poison muchikafu. Chimboenda. Chinyara renyi. Handiti chita semurume. Handiti. Ausotiti. Ndokumbura mari yekombi. Chi? Mari yekombi. $15 iri kunzi watora panapa. Ndoshandisai. Ore else munokumbira mumakombi kana kumatraka anotakura jecha. Famba yapo. Famba itoni. Ndaizviziva izvozvo kuti panapa ndikatonyarara panapa. Ndopedza ndaisoro kana kuti poison muchikafu. Ndaizviziva. Iwe. Mira chimbonipe umkana kucho. $15. Haisi mari I will cover out. Chichakadaro cho. Unashungurudza munhu wangu ndisipa panapa. Havakadziso. Chinyarara handiti. Chinyarara. Yakomana. Chichakadaro icho. Mnamweza 5 yangu.